Right, mhuri yezimbabwe haina kunyanya kureba ipfupi but it's a direct iri kudhimanda zvairi kudhimanda tsamba iyi mhuri yezimbabwe. It's a statement, it's a letter issued by the Constitution Defenders Forum, vari kuiziva CDF. Iyi yanga ina natendai biti vachimhanya nenyika yese vachitendera vachiudza vanhu kuti murambe constitutional amendment bill number 3 handiti so nekuti rakadai so moramba zvakati nezvakati handiti ndose muchikwata chanyora zitsamba rakandirwa kupi kugovernment. Hanzi, to the government of Zimbabwe, we demand the immediate and unconditional withdrawal of constitutional amendment bill number 3 in its entirety. It is a redundant and regressive piece of legislation that serves only to undermine the constitutional, democratic, and institutional foundations of our nation. Hashtag reject amendment bill number 3. Hashtag defend the constitution. Vachibva vapedza takuudzai kuti itsamba pfupi but right mainzwa here tsamba iyi muri yezimbabwe haisi kukumbira, iri kuudza government yezimbabwe kuti mirai, misai amendment bill number 3. Right, Chinzwai Manje. So this letter muri yezimbabwe, why would the Constitution Defenders Forum issue a letter like this publicly on X, and the intention is that it gets to government yezimbabwe ichiteerera zvinhu zvakadai so, do you think they will shake, what kind of reaction do you expect from the Mnangagwa led regime to a letter of demand like this one? Do you think they will reconsider or not reconsider? Right, regai tikuudzei muri yezimbabwe, regai tikuudzei zvinhu zvinoitika. Chinoitika ndechekuti it's about backup of the people. It's about backing up of the people. So when an organization, an independent organization like the Constitution Defenders Forum, when they issue a letter like this, its worth is in the people. How many people follow the Constitution Defenders Forum? How many people like and support this statement? That's the weight of the statement. And do people agree with this kind of demands? Do they agree with this kind of demands? If people do agree with those demands, then the government have to react. The government have to respond accordingly. So muri yezimbabwe papa toda kumbopindai pachinonzi politics, and kuti because unoona mupolitics manje muri yezimbabwe ndeyekuti kune vanhu, kune mapoliticians ekuti haadi kuti iwewe as a citizen uzive power raunaro over the political arena in your country. All it takes, muri yezimbabwe, all it takes is to raise your voice in support of that which you are in support of. That's it. The power of the people, muri Zimbabwe, is the people themselves. If the people agree with each other, things happen right there. Leaders will come to lead the ideas that are trending, the ideas that are popular amongst the people. Trikuti muri Zimbabwe, my leaders, they rise to take an opportunity to push forward a popular trend. Right? Tokuna kupa a very good example. Pateti kupa kunyika iri our neighbor South Africa papa. In South Africa right now mune ma politicians akatogara zvigaro. Atova ma mayor. Atova ma minister. Vana Gayton Mackenzie. Vana Chichi. All of those guys, they came riding the wave of undocumented foreigners in South Africa.
vaiuya vachipromisa masouth africans kuti ndichingopinda panyanga mandipinza ini ndiri kubudisa ese maundocumented foreigners, tovhura mabasa, tovhura chichi space, vanhu vo breathe better. And they sold that idea to what I would say ignorant South Africans. So kana mukatarisa izvozvozvo muri Zimbabwe, you start understanding the power of making your idea be heard out there. Because if another million people have the same idea and they rise up and make it also trend, that idea will find a leader who will ride on it and win a big position, a position of power, so that they make sure that idea is brought to life. So Trugudzoka Kutsamba, a letter of demand from the Constitution Defenders Forum. Triguti vatsigiri defenders of the Constitution vari kufana kuwanikwa vachieda their weight, just saying something, just commenting, just liking, just that simple thing will drive the policy of the government. The government look at those numbers because it's the numbers. That's why chitaura kuti iwewe, same citizen, you control politics in the country. All you need is other citizens just like you. Not even murima doctors, murima nurses, murima lawyers. No, murima garden boy, murima housemaids, murima chichi mabatana rakawanda group rakawanda ndo rinokontrola zvinoitika munyika. Even a president, even a dictator, even a whatever, all they want is to make people happy. So since they want to make people happy, they can also be influenced. If people can raise their voices and say what it is that they want, what it is that they require. So murezi mapa choda kumboti isusu tinzwe kuti vanhu vanga vachibeka this letter vari kuti because pane vanhu vakawanda chaizvo pa Constitution Defenders Forum on X vanga vari kusupporta this letter of demand yekuti bisa icho nichi hapana mbotsvaka kana mareasons kungoti tiri kutudza government kuti government withdraw amendment bill number 3. Mareasons maybe you already know, handiti ndo zviri kutaurwa panapa. Hanzi na Sereza, did you not request for parliament hearing to be redone? It seems the messaging is confusing, or I am the confused one. We are kuti makambo demand futi kuti parliament hearing ite redone and chichi ndatotaura voice rake. Hanzi na comrade Oxtail, this bill must be buried. It's oppressive. Right, dopa ipa tikutaura kuti munhu anenge anyora zvinhu zvakadai so unokwanisa kusafunga kuti haana kuita anything, but mugovernment vanozouya vemugovernment vachicheka zvinhu zvakadai so they want to hear that, and when they hear that they know a lot of people are in support of this declaration, of this demand. Hanzi na comrade Mabhunu Nigels Gauke, Hanzi, people have spoken. Bill number 3 bore, and we know one must stop the voice of the people, because the voice of the people is the voice of God. Hatizive kuti uyu zvaari kutaura, do he or she really believes it? Kana achizvibhilivha zvirova kuti vaZimbabweans ari kurarama mumaworld akasiyana, but vamwe vanokudza kuti hazvibhilivha, ari kungotaurawo hake because maybe wakapiwawo kutanga chiproject chekurera mabroiler, ndo saka akutaura achidaro. Wakudaro iwewe vanhu ndo zvavanenge vakutaura. Handiti Hanzi nachamunorwa sevanda, who are the people you are referring to? Remember, you are just a minority. Apa uyu ari kushora, ari kutoshora kuti mimi veConstitution Defenders Forum muri vashoma. Hanzi nanomara, we say no to Mafidi dynasty. Muri Zimbabwe tichagumira apa. So ari kuti no to Mafidi dynasty, ari kureva kuti Mafidi dynasty ndo Mnangagwa family muri Zimbabwe. Imimi shuwa munga zviriko here zvekuti kwainzi shuwa pangatoita imwe family inenge ichiti isusu tinorana Zimbabwe, totonga Zimbabwe. Amen. Zviroto. Amen. But tiripo muri Zimbabwe pano pa The Mutapa Times, you know, munowana ese ama updates akakosha. Thank you for watching.